rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Nguva yekufara nenguva yekusuwa, nguva yekudyara nenguva yekukohwa, nguva yezhizha nenguva yekurima, rufaro kwamuri. Kune nguva yekurara, kune nguva yekumuka, kune nguva yekufamba, kune nguva yekumhanya, kune nguva yekupa, pane nguva yekupiwa. Mubate ipapo kamapostori panokosha. Rufaro kwamuri mapostori. Kristu zvamuchauya kuzotonga nyika, musakanganwe kutora vatadzi, zvamuchatora vakarurama, musakanganwe kutora vatadzi, zvamuchatora vakarurama. Mapostori tinotenda kane kuimba kwakanaka kunodzikisa ngirozi. Ipapa ndabva ndaona Vine Stashani, Rabig, Russia, Stasia, Yeri, ta. Sekure wakandanga ndichita kamapostori. Izwi rinotaura kakuburikidza nemudzimu unoera richiti, kune nguva yemuchato, kune nguva yekurambana, kune nguva yekudanana, kune nguva yekuvengana, kune nguva yedzungu, kune nguva yekudzikama. Rufaro kwamuri mapostori. Kune nguva yesadza nenguva yeBota, kune nguva yenyama nenguva yemadora, kune nguva yenyemba nenguva yebhinzi. Rufaro kwamuri mapostori. Aiwaba madzibaba, ipapo mune mautipoiriwe imbichana. Tetekere ndikunyepei mapostori. Izvo zvinoita kana muchiparidza pana paziya zvinhu zvokuparidza nozvokusaparidza aba. Munoti kwai tudora utodini kwacho. Aiwa baba, regeka kuita unhu wakadai soka. Ini ndiri mutumwa wedenga ka, handisi mutumwa wepasi pano ka. Izvi zvenyu zvekuti izwi rese ramunenge manzwa richitaurwa morisandurudza moriita kakunyadzisira soka. Aiwa, hatidi izvozvo baba. Chii chakaipa pakutaura kuti madora nhai mapostori? Moto unopisa, Prigatoria, moto unopisa. Amen. Hanzi nemuimbiri kakudenga uko kuchanotsva vanhu mapostori. Saka zvinhu zvinokosha kakuti tigare takavandudza kaukama hwedu naMwari Baba vari kumusoro kudenga ka, kuitira kuti patinoenda ka tinowana tiine mugove tisanotsva nhaika. Regai ndichipendera kavhangeri rangu kandichiti mapostori, pane nguva yekupisa nenguva yekupera. Ungapise zvakaita sei ka paTiktok apa, uchiganza uchizviti inini ndine magadziko mahombe. Mapostori, ndatiganza hako upiseka, asi pazvinopera chete. Hakuna nguva isingasvike kana mazogara kamapostori. Panguva yauri kuzvita kaunowanikwa neatanga iyoyoyo ka, dai uri mumwe washandisa mukana iwoyoyo wovhura hwako kabhizinesi kako kana kasaluni, nekuti magadziko iwayo paachapera ka ndopauchana kuti hauna kungwara. Handiti unenge uchitemba kurara negotsi kuti uite mari. Manje kana zvadaro unenge wakuita sei manje? Haipapo manje ndo panobaya munhu waMwari. Nyatsofamba inayo munhu waMwari, nyongono. Ndizvozvo mapostori. Saka ngatingogareka tichiziva kuti kudenga hakuna anopisa kudarika mumwe ka. Izvi zvetumafirita izvika izvi muchizora tumalipi glow muchizviti munosileya izvika izvi. Muri kunotsva kusaidhuko mapostori. Ane nzeve dzekunzwa anzwa ka mapostori. Present worship ka, sorry. Muimbiri ndipo wakavhesi rekuvharisa. Sodoma negomora zvakatsva, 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 Sodoma negomora zvakatsva.
yesaya yapindira wereshende ngwele yemulonyeni kufukafa kufa kana kufenda. Inini manje ndiriko handiti ndakakuudza here kuti ndiri mirioneya ende mamiriyoni angu kakahenga mumhepo maiziya. Varume, ndauya nenhau yangu iri siriyasi ka. Tisu mabrand ambassador manyama kune vanoda kuitirwa maport clearance ka ezvinhu zvinouya neshipi zvisvikira kuDurban kana kuti kubhera ka. Saka bata isusu veBS Freight Logistics ka tisu tine chimuti mazuva maiziya. We do port clearance ka yemanormal load ka nemaabnormal load. Clear ka tinobva tatransporta futi ka kubva papoti paanenge asvikira takanorova waimonerera ka takanoasiya kwaanenge achienda maiziya. Musatye zvenyu ka tine maajenda ari kuDurban nekubhera ikoko ka handiti ka inzwai nini vabereki masini enyu ka anosvika zviri safe. Kana muchinge mangosvika ikoko ingovaiudzai kuti ndabva kuna chikombera chemabhebhi chete ka. Aiwa munobva mawanirwa mazidiscount manyama maiziya. Chingave chine chii chamunenge muda kutakurirwa gaizika. Batai mukoma wangu mautoka mudhara wangu iyeyeka. Namba dzake ndo idzo dzandaisa pascreen apo idzo. Kana muchida kunzwa zvizere ka gaizi rangu ingoendai ka pamaofisi edu isusu ka panhamba 69 Enterprise Road muHarare umu. Vanokuudzai zvizere nemashandiro atinoita handiti ka. Hezve varungu ndokuti tioneka. Yesaya.